Isheni pasireta ore chokwadi badari. Chijarugo. Next. Isheni pasireta ore chokwadi badari. Isheni pasireta ore chokwadi badari. Right, next. Isheni pasireta ore chokwadi badari. Tutaurira mai nyaya yenyu kuti yakamira sei. Saka madzimuru wangu vakasiya vasunga 2024 saka 2024 igore kai 2 years 2 months. All right. Nanhasi vasati vayozokuva hembe idzodzo. Ndakambotuma nyai wangu, ndikatuma saurungu wavo urikuba kwavo, ndikatuma mbuya, ndikatuma muzukuru wangu, atumwa nababa vangu kuti vanobvunza kuti ko muchayozokuva riini hembe dzirikufika. Pamusoro yamai. Munonzi Melissa. Saka ndobva ndaona kuti nguva yareba ndakambosiya nyaya yacho kadaro kuti ndachirege ndiende ndege ini kwavari nekuti ndakatuma vanorimbidzwa kufanira fambira nezviti havana kupindura zvakanaka. Ndobva ndaenda ndobva vanditi ngatigare idare tiri pamwe chete asi munouya mega so enhama dzenyu tinongogara tiri isusu tiri 3 takadai so. Ndobva vauya kumba some 3 weeks ago. Ndobva tatanga kutaura ndobva ndavabvunza inini kuti ko muchagova riini hembe dzemufi. Ndobva vati hatisi kutaura nyaya yedu asi taura nyaya yebhora yenyu. Tinongotanga taziva isusu kuti zvinhu zvakasara zvirikufamba sei. Ndikavaudza inini kuti maasesi aripo akasara muruwasi. Saka imimi ndimunoya moita sei mubhuwa zvinhu kuti makabva parapa kuti muone mubhuwa zvinhu. Saka inini ndopane nyaya yangu yepapo. Toda kudzokorora ipapo. Ava chiya ndivana tete. Kudivi ravo kuna umwe asipo pano kunze kwaivo. Pane mwana wabamukuru, mwana wekumurume. Mwana kawo. Ya titaure zvevana, tutora dare. Ndivo varipo. Ndo varipo. Hakuna mumwe munhu. Nanzvadziri asi apo parizvo. Ari kupi? Ari South Africa. Ari South Africa. Chii chiri kunetsa uyo mudzimai uyu akudedzai kana kuti auya pamuri achibvunza nhau yekugovewa kwembatya. Makati chii matsanangurira aita apa? Makati haisiro nyaya tiri kutaura. Pamusoro isusu takataura nyaya yedu nemudzimai wedu kubudikidza nekuti ava maiguru vakanga vamboisa nyaya kuestate. Tikaza taenda kuchimwe kuestate kwamaster of high courts. Ndobva vanzi vane process yakufanira kufambira yezvinhu. Ivo bva tadaro ivo vakabva vati kana ndafambisa nyaya idzi ndichadzoka kwamuri ndokudzoenda pastage. Saka kudzoka kwavakazoita ndiko kungoti muri kuti chiini nhau yenyaradzi. Inzwai, toda kukubatsirai. Harisi basa remukadzi uyu iro raakanga achitoita. Handomapanzwa. Dai ndichitaura nemi ndizoti muri kunzwa zvandiri kutaurirai. Harisi basa rake, ibasa renyu. Handiti? Harisi basa rake, ibasa renyu rekusatotumwa, rekungoziva kuti pakati cheta zvakati, pakati cheta zvakati, neurongwa hwemuchakabva inove hama yenyu. Handiti mapanzwa? Mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzisina kugovewa mbatya dzemunhu. Mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzakagara nemutorwa mumusha nyangwe muri mumba make. Dzinochinzi mbatya dzemufi dzakagara nemutorwa mumba. Handiti? Mangwana ingozi yamuri kupara iyo muchibvunzwa kuti muri kushaina nekuda zvinhu zvevanhu vanenge vakafa. Hapana extortion yamunofanira kuita. Zvinhu zvemukadzi uyu nemurume wake ndezvake iye nevana kana vaine vana. Imini muchizvimaneja kuti zvinhu zvehama yedu zviri mumaoko evana here, nokuti zvakashandirwa nehanzvadzi yenyu hazvisi zvemuhama dzemukadzi uyu. But kana iye achiri mupenyu mukadzi uyu ndiye muridzi wazvo. Handiti makawana? Ndiye caretaker wezvinhu zvakasiyiwa nemurume wake.
imimi zvino muri pamba penyu kana baba varipo zvinhu zvamuinazvo ndezvenyu nemurume wenyu nevana venyu vamakabereka. Mukanzi mafa kana kuti murume wenyu afa hapafanirwe kuita vanhu vanosvika kuti kana uchazotiitira chii mamuda kuitirwei, asi rokufamba kunoita chivanhu. Saka indoda kuziva kuti chiri kukumisai apa nokuti ndiri kukuripisai ipapa. Munofanira kutoziva kuti gore negore ramusina kugova zvinhu zvenyu apa imombe kudare mamambo muno. Kana kuri kusaziva mazviita nekusaziva ndokuregererai. Ndichikuudzai kuti endai munogova mbatya dzemupi. Handiti mapanzo kwete kuchengeta matata mudzimba umu. Tiudzei. Ishe mambo kuya kwataita kuno isusu tiri vana vasikana tina hanzvadzi yedu ye ndo baba vedu anova ndiye anofanira kunge achitungamirira urongwa hwomukoma wake. Saka ndiwo takamirira kuti akangouya isusu vataita nyaradzo nekuti isusu tangoti timupiro sababa nekuti mangwana anozoti inzwai kai mama pakafa mukoma kana munin'ina wake haana kuuya. Haana kuuya. Hamuna kuviga munhu. Basa rakaoma nderipi kuviga munhu nekugwamba chii chakaoma muupenyu hwenyu kufunga pana kunotema rupawo rokuti matema rupawo. Akatema rupawo ndiani pamoto kuti hama ivigwe? Handiti musatambe ana mbuya ndoda kukuudzai. Musatarise vanhu vanenge vaenda mhiri kuti vanenge vachiri vanhu vane dzinoshanda. Ndine mwana womukomana mai vakafa tikavaviga kana kusvikapo pana mai vakabva mudumbu maakabuda kana kuti isina foni nepanhingapa kuti nedzamama dzatanzwa hapana. Ndiyo munhu watomirira isusu manje. Hakuna mutemo muri kutyora tsika dzedu mudunhu medu. Hatitendere kuchengeta matata emunhu akafa. Mbatya kana nyange anga ari murume wako amai nyange anga ari murume wenyu akanzi afa apa arapa munozogara ipapo kuti kozvino ndingadii murume ndewangu. But rufu chinhu chinotyisa. Mbatya yemufi akafa once waionapo kuti ndaona mbatya yabhudhi vakashayika munotanga kudzokera musi wamakaparadzana naye. Handiti hana yenyu inotorova. Saka mukadzi uyo ari kurarama sei mumba nembatya dzemurume akashayika? Taurai. Isusu takanga tangoti tantane mazuva tantoda kumirira kuti tione kuti baba vacho inzwai ndoda kukuudzai 2024 to 2025 igore 2025 to 2026 watiri uno nhasi tatoenda musecond half yegore takutoenda kunoripedzesa kuti makore aya akwane maviri akakwana. Handiti 3 months kubva musi wafa munhu 3 months kubva musi wafa munhu mbatya dzemufi dzinofanirwa kunge dzaparadzwa mudunhu medu rekwangezi. Handi mapanzo ndati mukaona hembe bhachi rangu rino iri monzwa kuti mambo vakafa. Pamunoona hembe yangu hamufunge here kuti hana kurova kuti pamunoona hembe yangu munototanga kutofunga muridzi wayo. Handiti kuona motikari yemufi kuiona ichikunikira kuti ndobva ndafunga ningi wako mama ndamufunga ndaona mota yani mota yake. Imba yakavharwa izvozvi. Handiti imba yakavharwa izvozvi ine mbatya dzemufi inove imba inofanirwa kunge ichishandiswa naamai avo kana kuti vari kushandisa imba ine mbatya dzemunhu akashayika. Hakuna mutemo wakadaro. Munobvepi kumusha? Munobva kuZambia. Kana kuZambia ikoko chinongosiyana mutauro. Tsika dzedu hadzititenderi. Manzwa vatete. Ngatifambisei mabasa togozotura. Zvino mambo vari kupi? Maona mambo avo. Vati tiri mudareka. Kana vauya vanobvunza kuti zvafamba sei, zvakamira sei, tichivataurira. No, tanga tati zvakata. Handiti kamba ivharwe nonzi muJonafa.
Taurai. Pamusoro isusu nokuda kwokutezvo ivo ndo vane mwana mukomana anokwanisa kunge achipfeka hembe dzacho nokuti hatina vamwe vanotokwanisa. Inzwai amai, makupindura ini tichitaura zvinhu zviri pamutemo, tichitaura zvinhu zvisiri zvekunge tiri kuramwira mukadzi uyu kuti avingei kudaro. Handiti apa chivanhu hachina kufamba zvakanaka. Handiti manzwa, ngatinzwei tsitsi kuti chinhu chikaona hama mangwana chiri kwauri. Handiti imi baba varipi? Vari kubasa ka zvinofadza muchivabikira sadza. Handiti munovafunga nyange mukavaona pane nyaya irove munongofunga kuti umwe wangu achadii, achauya. Handiti kwete kuti tione foni yemunhu akafa. Handiti umwe anoti ndopandinoonera murume wangu, umwe oti aiwa ichi chipai mwana, bati ichi no. Handiti kubvisa ndangariro dzakadzika pakati pemwoyo wemunhu kuti ararama ari mukati mazviri azorore. Chinozorodza munhu wani munhu akafa tinoita manyaradzo. Handiti kuti vasina kuuya parufu vange varipo tichiyeuka hama. Kudhara kuchivanhu chedu chivanhu chechizezuru kwaidzi kudzima tsoka kuti patakauya kurufu pakave netsoka dzevanhu vakawanda vakauya parufu tobva tabika doro rekupfupudza tsoka. Ndoyatakuti nyaradzo nhasi nevanhu vakufunga kuti chinamato ndo chaamberi kune zvese. Hakuna kudedza chete kwakasiyana. Handiti torongedza kambatya dzemufi kana paine nhunha dzamuda kutaura nemuroora. Handiti nehama dzake. Mwana mudiki mukadzi wandiri kuona pandikamutarisa. Handiti musha wamakasirwa nehanzvadzi akasara nevana. Mune vana vangana mai? Vaviri. Vakamira sei? Mukomana nemusikana. Handiti ndo vana vane nhaka yakasiyiwa nehanzvadzi yenyu. Nemiwo ukamataurai nawo imwe iri pamene kuti ndotenderwa taura ndosaka masumudza ruoko. nawo iripo ndekuti mudzimai wedu achitorwa nehanzvadzi yangu akanga nemukadzi wake mukuru. Zvakanga nemukadzi wake mukuru isusu baba vedu vaishanda nepenjeni yaivapazisa. Saka baba vedu vakanga vakapiwa tabu nemurungu ainzi Jackson. Vanga vapiwa chii? Tabu, matabu esabestos yakudhara. Hanzvadzi yedu akatora tabu akatengesa, akatenga stand. Atora tabu uvatenga stand nemukadzi wake mukuru vakabvisisa afa. Ndokubva handidi kutaura mashoko iwayo. Muno mundoripisa vanhu. Makurwa daka remunhu akafa risina anopindura kuti aiwa mai ava inzwai please. Kana tichiita nyaya kuno kwamambo kuno chitongoyeukai musati mabva kumba kuti kuenda kwani kwamambo. Handiti kana atidi kuti mundiratidze kuti ndo pane spirit yenyu yekuti imimi hamusi kuda kugwamba because uyu akabvisisa mukadzi ari kupi akashaya. Inonzi inquest kuchirungu. Atitaure zvanhu vakafa vasingakwanisi kuti timubvunze kuti zvakadai zvakadai. Mukadzi iyeye akafa ari kupi? Akanga asiyana. Handiti zvavakasiyanirana hamungazvitaure imi. Handiti aisiro nyaya tiinayo pano. Chandakuda kuti tiende pazviri ndikapuhwa foni iyi. Handiti ndikaipuhwa ndikaipawo kana kuti ndikatora uyu munin'ina wangu kwa ndotora foni yangu ndoti haurate oiwe. Handiti iwo bva anotengesa foni ndamupaka kana kuti atora onotengesa obva atenga motikari. Motikari yacho ndeyangu, ndeyangu here mota yacho. The stand will remain. Ndatoona kwamuri kuenda. Alright. Aiwa ndikorevera kuti pakatenga stand iyoyo handiti isusu baba vedu vakanga vanemba dzezesa dzedzi semunhu angari permanent muzesa. Saka baba vedu amai vedu ndivakatenga kushanda
amedu washaenda kabunzi baba wedu asitora mwanzimai varora mwanzimai akabva atengesa imba yera yamaivere atengesa akatishiyanisa mari isusu kuti mukomana yenya kushaya neni nevava neiwo vatiri kutaura South Africa iyi asi mukomana uyu aunya kushaya akabva atora mari yedu isusu ubva achiwedzera kuvatisa imba yake ndovadi abva awedzera kuvatisa imba yake ko pamuri kuti takapuwa muri kuti makapuwa chinhu chisina kusvika mumaoko menyu takanga tanyorerwa matsamba ekuti tora uyu mari yakati uyu mari yakati muchitora kunani kuna loya loya ndobabadi loya ndobaratora mari kapa munhu wani aiwa iye akatiregeta ndinotora mari ndishandise pamudziyo pakuwirirana kwenu ndati mpamo it's an inquest munhu akatora mari ndiye akafa tiri kutaura zvinhu zvake zvemaassets ake aakasiya zvaakatora mari kuhanzvadzi yake here akatora mari kuna vatete here izvozvo isu hatiko nokuti hazvina anotiudza kuti how true is it. Tiri kuenda pekuti chaakasiya chiripo hazvisi zvatiri kutaura pano. Ndiri kutaura nyaya yekuti sunungurai mai ava nekugova mbatya dzehanzvadzi yenyu. Mauya nenyaya yakanaka yekuti iye ndiye ane mwana mukomana. Haizvo zvamuri kutaura? Mwana mukomana atore mbatya dzababa vake achinopfeka dzisina kuitwa chivanhu. Munozvinzwa? Chivanhu ndechekuti taakugova mbatya pano. Zvataakugova mbatya handiti imi vana venyu vakomana vanopfeka mbatya dzemurume wamai avo vazukuru vake handiti ndo vanogoverwa mbatya nemwana iyeye wekoko ningiyo zvimwe zvese zvinogoverwa. Iye mukadzi uyu ndiye wamune muchisunungura handiti mwana wake asiwe kuti tingauye panapa toti zvinhu zvese zviri panapa izvi ndezvemwana wacho. Aiwa tounganidza zvinhu zvinofanirwa kugovewa amai handiti taburitsa mbatya 4-5 handiti ka todziisa parukuku apo totora hembe mashetsi 4-5 toaisa kana anga ane masutu totora sutu 1 toisa apo totora chi zvatinoti chirango handiti budi nguva ndo yanga yareba kushaya zivo nemazano handiti munhu unopangwa zano yoone rako taakusvika iye zvino pataakugova chi mbatya dzako handiti mwana wako wakasiya ndiye wataona zvakakodzera kuti tidi timusiyire midziyo yako nokuti munhu wese paanoshanda anoshandira mwana wake handiti zvinhu tiri kupa mwana wako asi chirango chedu tatora izvi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi handiti matopedza iye bhudhi asipo iyeye motomutorera chinhu chemukoma wake handiti chamunotopa wekumba kwake mhuri yake iri kupi nemhuri yake batika chirango chiripo sisi kana variwo sisi muningina kana variwo muningina sisi inini kwangu kuya nevakomana ndinozwana zvapfekwa zviri chitora imi muchengete kana mukoma auya tozongomutiwo ndo chirango chatakaita kunani kumbezera ubaba munotomuchengeta handiti mara bati kana babhudhi venyu vasipo anotora zvinhu izvozvo ndiani ndimi handiti dai muri murume murimi baba kana kuti muchitori mukoma wehanzvadzi iyoyo kana muningina wehanzvadzi iyoyo asi muri mai handiti saka muri vatete babakadzi. Saka dare riri panapa iri musazoti madzokera kumba monomisikota mukadzi uyu kuti akatiendesa kudare handiti avo mati chii chenyu apa havasi kutotaura muno vakatodumbirwa. Zvino kudumbirwa ikoko ndora kukuudzai mandwana ndisina kutobatikana handitika ndichida kukubatsirai ndosaka ndatora nguva yekuda kutsanangurirai kuti kana muchiti zvinhu izvi chii chiri kuzvimisa hanzvadzi yamuri kuisa apa haita sebasa iri
kana makaviga hanzvadzi yenyu iye asipo akauya yozokubata maoko kuti ndauya kuzobata maoko yamukoma akafa kana kuti yemunin'ina akafa akauya ndichauya hatigoni kurarama tichidaro handitika chivanhu chine ichi chitidya kuno imombe pagore mbudzi yemunongedzo hwai yekuchenura dunhu redu mombe uri pamhosva yekuchengeta matata pai mumba techiverenga makore 450 gorei 450 gorei kana touya isusu manje hatidi kuitirana zvinhu zvakadaro chivanhu choda kudzidzisanwa handiti kuti aiwa kuno kwedu mutemo wamambo hautenderi kuti tichengete chii mbatya dzemunhu akafa 1 zvinokonzera kuti vana varambe vakamira panzvimbo imwe chete vana vake chaivo hapana chinofamba mumba imomo makasviba handiti makasviba ndochivanhu zvachinotaura kuti musha wakadii wakasviba saka toda kuchenura chii musha kuchenura kwatinoita musha tinouchenura nekutedzera chivanhu iye zvino handina mhosva yandiri kukupai danho ramamuchiti takamirira kuti bhudhi vauye ndo zvinoita vanhu vane tsika kuremekedza chii hanzvadzi handiti pati hatiremekedza hanzvadzi tichityora chivanhu handiti bhudhi takamirira 1 hanzvadzi yakafa hamuna kuuya tikabata basa rekuviga handiti hataichengeta munhu ezvinangadai ari mochari nanhasi havarambe kuti takamirira hama yachona kuti yozodii kuzoviga mopedzera muchiti mukapinda mumochari mukatarisa munhu paanenge akarara so mune mutumona ari webhuruu ane chiedza chichena chine chiri kunze chokuti mukavhura mubvunza pabatidzwa light munhu handiti chamunofana kuziva iri ganda remunhu iri haridambuke iri rapa iri munhu anopera nyama ganda iri haridii haridambuke tingada takangomira tichiti achauya haana kuuya pedzai izvizvi nenzira yandakubatsirai nayo hamugove zvinhu zvese sekutaura kwamaita kuti iye ndiani mwana mukomana handiti but iye mukomana yari kuSouth Africa ikoko ane vana handitika hapana chakaipa mukatora zvinhu zvenyu munoita chivanhu chirango handiti chekuisa zvinhu apo moti nhasi tiri kugova mbatya dzahanzvadzi yangu handiti hanzvadzi patinenge tapotsa tinopotsa nokuti hakuna anoziva isu taakugova chii mbatya dzako nenzira ichakufadza here kana kuti nenzira isingakufadzi asi chataakuita taakuitira kuti mudzimai uyu asununguke haangarambe achiona mbatya dzako iwe dzakasungwa handiti saka tambenge tichimirira hama tichiti mukomanaka zvino kuuya kana parufu pako haana kuuya achauya tozotura matara kwaari sababa matopedza dare ukama hwenyu nemuroora akakuberekerai vakaparadzaniswa nerufu handiti modi mofambisa chikamu ichocho saka munozviita rini zvinhu izvi chatanga chanosuma vamwe vanasekuru vanasekuru venyu ivavo musavateererese kudarika dare rino nokuti kukusiyai vasingakuudzei kuti ana vazukuru govai mbatya dzemuzukuru vari wrong handimapona saka mukanoseka advice kumunhu ari wronga anokumisleadai handiti endai munovaturira vanasekuru tazodakara tikatozoenda kudare kwamambo mambo havana chavakatiripisa handiti kati mutemo wavo hautenderi kuti vanhu vagare vakasunga mbatya dzemuvi handi mapanzo mbatya dzemuvi dzinosungwa ndedzevanhu vanenge vachitadza kuwirirana handiti panguva yavawirirana kuti tichazosunungura mbatya kana waita izvi mawirirana handiti nguva iyoyo yopfuura handiti isusu dare redu rinongoramba handiti manzo rinongozviramba kuti aiwa mbatya dzemuvi
kana dziri ngozi kana mhepo dzakashata dzinongodzokera pavanhu vanadzo. Toda kutosunga mbatya idzi nekuti zvakazodaitika aiwa musashupike kuvadaro imimi kwenyu kusaidi reukai muone kuti munhu akafa anorara here pasi kana zvinhu zvake zvisina kufamba zvakanaka. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mandinzwa ndakutsiurai. Funga kuti pamutemo wekugoyiwa kwendombi kubva nhasi sitakutoona kunge ndinozuva rafa munhu makuchitotora 3 months zvese zvinhu zvinge zvatoitwa. Kumashure kwe3 months makutoripa kudare rimwe. Kumashure kwe3 months makutoripa marekerero. Endai munoona vana sekuru muronge dare muchiudza futi mukomana we handiti kuti taramba takangomira kwenguva takakumirirai tichifunga kuti muchauya takuita nyaradzo kana iri nyaradzo nekuparadza mbatya dzemukomana handiti nyaradzo ndio inotarisirwa kuti panofanira kuve nekudya nekudini vanhu vakaungana kugova mbatya kugara kwamaita apa tinge tatopedza kudaro handiti vatete vanoningirinya vanonoita basa ratavataurira vanoramba vari varume venyu ava vari vakadzi muchingotura zvese handiti muzviita muchikuwirirana ndokwakakura tatenda hangu next code